takanangana naiwo izvi zvimataura nyaya yematablets ndezvipi zvimwe zvikwanisiro zvingadiwe paupenyu hwavo pakurarama kwavo zuva nezuva? mushonga uri serious ngokuti mapilitsi vakatomashaya pakaipa vanoita maspasm kwanga kunotsanangura anonzi maspasm okuti munenge ndichigwina makumbo yangu ndichitonzwa kuti unaona achitoita kutamba kudai makumbo anenge achibvunda zvinoitwa continuously here kana kuti zvine time yazvinoita zvongomira gare zvoita pano mapilitsi acho andakanzi nditenga acho nokushaya mari manje hatisi kukwanisa kuatenga kuti marwadzo chete kuti ndingorega hangu kurwadziwa nochivewe ndio chimwe chinenge chichiitika pandiri chivewe ndinonzwa chivewe chisingaiti kubva kumusana kuno kwefu nemakumbo ezvanenge akazara saka mapilitsi ochivewe ndikauti ndisanzwe senyonzwa chivewe nemamwe ekuti ndirege unzwa marwadzo okuti ndisanzwe kugwina kwekwe handisi kukwanisa kuatenga ndakangoti ndikangosaya unzwa marwadzo zviri nani saka ndaingotenga mhando mbiri idzodzo mapilitsi kuti ndingoone hope ndione kurapa ndiwa naye kumusha vasvika kumusha kwekweyo ndokuti pano zviri pamusha panapa kubva apinda mababa edu isusu aitaura kananga baba edu kuti inimi ndinoziva imimi zvikunetsawana ini baba vakazvibvuma hanzi hapana chawakakwanisa kupindura babati iwe ndo wanga wakanangiwa ndimukonzeresa zvese wapinda mumbavha wabata nyoka mumba baba imomo saka ukama waina baba wakamira seimi mushure mekunge munhu uya wamaunza abva ananga baba wauroi tinotaudzana ndisingaziviwo iwo kana pano zvakazwanetsawo mumwoyo mavo chii chinokurwadza Willis? inini ndokosora nekuzarirwa kurwadziwa nemuchesti unzonge mune maronda maronda asi pandakaitwa chest x-ray madoctors vaitaura kuti chest yako iri right saka handisi kuziva kuti chii uyezve kunzwa makumbo achirwadza nemaoko kunzwa dzungu futi ndo zvikundinetsa nedambudziko remaziso rakatanga ndine 7 years risina kuwanirwa zita kuti dambudziko rudzi. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe? Mashoko ekupedzisira ndinongoti mhuri yeZimbabwe dai ndibatsireiwo maererano nedambudziko rangu iri kunyanya mwana uyu ndiyo zvanyanya kundinetsa. Ndinini baba wacho handichagona kushanda ndakakwara ndachirema. Saka handichagoniba kusenza. Saka zviri kundinetsa kuti anenge achingorwara achingotambudzika ndakamutarisa. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Muri yeZimbabwe makadiko kwa muri kumati mana enyika. Sekuziya kwenyu pano paSly Media TV tinodzifambira kana tichinge sangana nevanhu vanenge vatiridzirawo huwi kuti kuno kuzvinzvida zvina kutimira zvakanaka. Sekona kwa muri kuita ndina baba vandinavo panapa vane zviri kuvanetsa mukati muupenyu hwavo. Vataiwo mukoma Sly mboya kuno mumbonzwa nhoroondo upenyu hwangu zvina kundimira zvakanaka. Tiri kuita interview navo tiri kumba kwavo asi tiri kuita vakarara nekuda kwezvikonzero zvakati kuti zvatichanzwa pano pachirongwa. Ikaende vachingamidze muchirongwa. Baba makadi? Makadi yeyi baba. Isu tiri kungofambawo nechirongwa chapresident chekuti leaving no one and no place behind. Chokwadi. Saka tauyawo kwamuri nhasi unokutizonzwa kuti
zvakamira sei kwamuri kunoku totanga kubvunza kuti zita rezere ndiani? Zita ndinonzi Allen Chinanga. Allen Chinanga. Mune makore mangana kubereko? Ndine 50. Mune 50. Kumushando kupi? Ndobva kwaMutoko. Ndobva kwaMutoko. Alright, muri yenyu yakakura zvakadini? Ndine vana 4. Mune vana 4. Vakomana vatatu musikana 1. Alright, aiwa tinotenda. Makatidaidza imi mukati veSly Media TV, mukoma Sly mbosvika ine kuno, totanga nekubvunza kuti iyo Sly Media makamboiziva sei? Ndakaiona pafoni apa muchibetsera vamwe vanhu vamaibetsera ndangotoleka ndizame zvangu zvino ndibatsirewo ndichiomba vamwe vachikurukura vachita makatichiona makabatsira vamwe vanhu makabatsira. Ndirape wamwe wakaonawo in particular vamunoremember? Ndichiri kuremember pane vamwe amai kinyanga handizi ukuku kusadikina guruyo waitaura kuti wanga ndambudziko ngirangu rokuchoka musana iyo wamaka uchiyeshe kubare very good story yavo ndei wakagoti wakarohwa nemurume wakashoka wakazotanga wakubatsirwa nemwana wachigezeswa nemwana wavo saka ndikaonawo kuti wakabatsirika ndikati ega ndimbozamewo zvangu zvivi zvanyanya handichagoni kuenda kubasa uku ndikangodariwo inini kumwana uyu manje ndiani nyanya kundipa dambudziko kuti handina mari yekuti ndichimurapise manje neni ndakabva ndako chikoka baba wacho. Imi muri kuti makatyoka, chii chakaitika uye zvakaitika rini? Zvakaitika gore rakapera pasere last year but 1 ndakadonha mumuti ndaita zvekucheka uswa nekucheka miti nemushini ndiro ranga riri basa rangu saka ndiro ranga ritori basa rangu randaishanda ndichikwanisa kuchengetawo mhuri yangu saka ndakangosanganawo nedambudziko rokuti ndakazovana tsaona yekudonha mumuti bva ndatotyoka bva ndakuwana spinal cord. Vanga pari pamba pemunhu pamaishandira kana kuti maishandira kambani kana kuti ndiri munhu aindozvishandira izvo ndaita ndaigara apo pakanzi Solar itapo ndipo ndaigara ndandakauitirana nanu pano kambani yairwenda ipapo ndandakauitirana nawo kuti mishini yangu inoshanda ipapo ichikirina ipapo kana ndaingopa cleaner once per week mamwe madhezi ese ndichizviendera kumabasa angu because ndaita zvekucheka miti nematrima yagrass cutter nemaloni mowanda ndinazvo nekucheka miti nemachainsaw ndiro ranga riri basa rangu randaishanda kuti ndichengete mhuri yangu. Saka chii chakaitika musiwo exactly? ndakanzwa basa pane mumwe muindia so akanditi uya ndoda kuchekawo miti yangu saka ndomuka useni ngova ndaenda ikoko kwandasvika kuita basa rangu vandatocheka mumwe miti yacho vandapedza mumwe wacho manje wopedzisira manje ndipo ndakati ndakwira pamusoro manje pakucheka manje miti wacho waida kuchekiwa uchibviwa pamusoro uchidzika because wanga uri against wall neite jurauro neimba saka zvaita kuti tiuchekere pasi uchidonha kudaiso waidhemenja zvinhu saka zvaitoda kuti ndibvire pamusoro ndichicheka ndichidzika saka ipapo manje ndipo pakaita nyaya ndakakwira pamusoro paipa pandakacheka branchi riri vandakacheka uri kutanga racho kuti ndaida kutrima ndibva pamusoro chidzikaka pandakatanga kuti ndacheka muti uyo branchi riri parakati kuwira mupasi rakasheka muti uyo zvokuti handina kutomboziva kuti ndakadonha sei muti wacho wakasheka zvokuti ndakatadza kuubata so wakandirasirawo kuva ndadonha saka ndakazotongopatika ndakazotongoona ndamuchipatara. Shame. Apa muti ndezvegore rakapera? Last year but 1. Last year but 1. Saka muchipatara vakati chii chakaitika pamabhonzo enyu ekumusana iwa? Iyo ndokuti akati makuwara spinal cord mukana wekuti muzofambe unogona kuzonetsa saka zvadaro vandanzi nekuda simbi dzokuiswa kumusana uko zvadaro pane mari yangu ndandinayo plus hama dzangu dzakandidonetera vadzaingidzira vatatengewa simbi dzidzi kwakuiswa simbi zvapera izvozvo
kuva ndanzi enda kuruwa rehabilitation kutumbo ite maexercise kuva ndaendeswa kuruwa ikoko ndiko ndakaenda ndiko ndakapedza rimwe gore rakapera iri ndiriko ndichiita zvemaexercise izvozvo vakuzoya kwazonzi atapedza chienda wandachiuya hapane change here after maita ma exercise iwayo kurowa. change yakangoitika ndekuti ndinongogona kusanduka chirenji ndichitari because ndandisingagoni kana kutena ndongogona kungozvitena kuti ndikandada kutarisawo kundotarisawo saka ndada kugarawo vanongondibatawo ndisudzawo ndiitawo ndondigarisa kana ndafunga ndanzwa kuti ndaneta nokurara ndiyo ndingokwanisa chete. Alright. Saka ma-exercise makaita going forward vanoti zvazveupenyu hwese makadai here madhokta acho achitaura nachiremba kana kuti pane plan B? Aiwa wakati nokudawo kwaMwari zvinogona kuzochinja. Vamwe vaitomboya vachitipa mate vachititaurirawo kuti vakambosawo pano vamwe vaitomboya vachiti zvinoitika zvemusana unogona kutoita kana 10 years wozotoona dzimwe nguva zvachinja. Mutauro waita madhokta vaiti musana unotora nguva kuti munhu recover. Dzimwe nguva unogona kuzotonge ndiwo upenyu hwako, dzimwe nguva nekuda kwaMwari unogona kutoona zvichichinja. Saka vakanga vakanditi hawo unofanira kupota uchiita maexercise manje mari yacho yakawanda kuti pandinoendera pese unenge pane vachidiwa $10 ikoko kuti tingatarise transport. $10 kuti nditiswe maexercise acho apo uri kudawo transport kubva kuno kuchienda ikoko mokuziva kuti mafambiro omunhu akaita kunge seni anonetsa utohaya moti kana hazvisi zvekukura makombi kuti ndiende kukombi kwacho zvinonetsa. Kutofamba kwangu ndokutoti panofanirwa panenge pachitoda motikari yekuti nditakuwe ndiende apo anenge achiti aite izvozvo vacho hapana. Saka pavana vamunavo vese mukuru akura zvakadii? Mukuru wacho ane 22 years. Ane 22 years ari kuitawo chii? Hapana, akangogara ari kumusha. Ari kumusha? Kwamutoko ikoko? Okay. Ndo kunonzi kunoenda mazarura ino lege yakadoka mukati. Saka munototaura chitoko here? Tinotenda kuseka zvedu. Saka tiri kuti imimi tisati taenda kune mwana nekunzwawo machallenges ari pano pamba achitaura zvakanaka amai, imimi rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Inini hangu ndandokuda rubatsiro rwandiri kunyanya kuda mwanayo. Mwanayo ndiye andinetsa manje marwariro ari kuita mwana uyu kuti pane izvo ndakaedza kuita zvachozvo pabari iyoyo ndinayo yakabva yapera apo achiri kuda kurapwa. Ndichazive manje kuti kuchipatara ndakashaya chikonzero, saka ndaimbofungidzira kuti dai ndaonaka pamwe wechiwanhu wadondionera kuti chii because mwana uyu ndikashaya ziva kuti chakaita futi kuti maziso ake asaone chii. Because kukwanagura matunhu kwese maziso ndakaenda naye hapana chakaoneka kuti chii chiri kukonzeresa kuti maziso ake atene kuti arege kuona. Imimiwo pachezvenyu pamaifamba ipapo muchienda kune ma-medical doctors hapana here kwamakamboendawo imimi kana mapostori kana kuchivanhu kwamakaedza kuenda muri megawo? Aiwa, ndakaenda. Makaenda? Ndainonzi nevakamboona iva kuti ndakanzi ndezvokumusha kumba kwenyu ikoko kunodambudziko murudziro kwenyu imimi. Alright. Chakatangira chimwe chii kurwara kwenyu imimi last year but 1 kana kuti kwemwana? Chakatanga kurwara kwemwana, mwana akatanga kurwara akatanga ndakangonzwa wangu ari kumusha namai kwengonzwa kuti mwana ari kurwara ari kuti musoro kubva ndambotiendawo naye kukliniki vaenda kubva arapia vambonzi anenge akiita zviri nani wazoti garei futi unzi zvatanga wachimboendawo nawo kumapostori ari kumba ikoko wachitodino wandazomuti ngauye kuno kwaHarare ndandichiri kushanda pangu ndisati ndakuwara kubva ndamboedzawo kufamba naye
ndichimurapisa kumadokta ndichienda naye kumadokta kwandikutaura kuti ndakaenda naye kwanagura matunu maziso ndikamboenda naye kupare akambonzi ada kuitwa CT scan akambondienda vatanzoenda nayo CT scan vandaenda nayo CT scan kumount president kunonzi kutoko kunonzi chike kunoita zvemaskani iri kumount president ndaikunozi iyoyo kuva ndaenda naye vaitwa CT scan iye hapana CT scan yakabudisa kuti hapana zvatiri kuona kuti ari mwana ari right, everything is okay. Kuva ndachidzoka noite kumadokta kunzi manje hapana marapiro tinogona kunoita kana tisiri kuona chikonzero. Dai mambozama futi kuti aitwe futi CT scan. Kuva wataenda naye kuite RMI kuita CT scan vaitwe futi CT scan. Kuva varamba futi kunzi hapana kana chikonzero. Tadzoka naye paririnyatwa svika paririnyatwa vaambopuwa bhedha because aitorwara musoro uchitema. Saka musoro wake kwaitema paipa ndo pakatanga kutema maziso kuita saikuona. Saka atanzi zvadaro kunzi tenga inonzi shandi anofanira kunge ane mvura mumusoro ndidhokta uyu angakudaro vatatenga shandi ye tatenga shandi kunzi endai naye kuGomo hospital ndiko anoenda kuiswa ikoko. Atipana pativisha ati dokta wacho ari kuHarare hospital. Fataenda naye kuHarare hospital ikoko kuna dokta zuva rakanzi ada kuita operation iraiswe shandi. Apa mbedha auda kutofendeswa kuti aiswe shandi. Papanguva imwe dokta akauya so achimhanya sonzi tione kadhi remwana mira ichita munhu zvokuda kuita izvo. Vakatariswa. Kunzi shandi inoiswa munhu anenge achikura musoro ane mvura musoro. Kwete munhu kungonzi musoro uri kutema no. Handizvo. Kasika mwana wenga abve pambedha. Vatatu vatobvisiwa pambedha ndoenda imba. Kuti nadokta musazoona mwana uyu futi. Dai aisiwa chinhu changa ari kufa. Iyo chinhu ichocho takachitengesiwa mahara. Hapana zvachakashanda. Takachitenga 300. Zvadaro. Kudzoka kuyo kumba kuyo kufa ndambotanga kumbofambawo naye vandakuenda kune inonzi Seregium inoita zvotherapy. Inonzi Seregium. Vandakumboenda naye ikoko achitiwa izvo vanenge achiita zvachozvo vachimiita iite itherapy inoita inonzi chike Seregium aitwa zvoite inonzi chike zvoite vanenge pane zvaita zvoite vanenge vakarara pazvimubhedha zvavo ipapapo ndipo anenge akaiswa pamibhedha paipapo ndipo pane chimuchini chacho chinenge chichiita zvochinenge chichiita. Waizi kurara everyday ndaenda naye kurara pamubhedha kwega 10 hours. Ndofunga ndaita almost 3 months ndichienda naye. Wandaona zvinhu zvacho zvinenge zviri kuti netsei futi. Wandazoenda naye kune vamwe sekuru vari kuepepeko waita zvochwangu ndiwo akazotaura kuti no zvinhu zviri kuitwa nemunhu kumba kwenyu ndo kune chikonzero. Kubva wamurapa sekuru aya musoro wakabvumira kutema bhati kuti maziso ake achidzoke zvanga akaita kuti anyatsokuona zvakabva zvaramba musoro bvawamira kutema. Ndichingoramba ndichimbodaro ndichidaro svika ndazoona kuti rekai tichingosiye zvakadai. Kupanda vakuti musoro wangu wasatema autotambawo nevamwe vandatanga kumboti achienda kuchikoro vaanyenda ake kuchikoro kwacho wangotambira kuti no tinongomunyorera mabhii mahombe anenge achiita se achiuya navamwe kuchikoro vakutoenda kuchikoro zvakanaka. Zvadaro manje kuva azotanga futi ipapapo murwara kuva amira kuenda kuchikoro atanga futi kungoita kudikitira miri wake iyoyo aingoti zvikanga zvangotanga miri wotanga kudikitira zvisingaiti. Kuva ndazomboti ndendidzoke naye kwasekuru kweyo kwaimborapiwa kweyo sekuru wacho akashaya asisiko kuva ndadzoka naye ndakutomurapisa kuzvipatara ndichienda naye
kumina mato anoitawo zveminamato chipatara ndichienda kusvika kubva kunzwa zvinenge zviri nani vatodzoka kuchikoro kumba anga adzidza kumusha ipapo saka zvadaro akazotanga futi inini maizvi after adzoka kumusha kuchikoro apora handitika inini vandasala manje vandatanga kunzwa ziso rakundirwadza ziso rangu kubva ndaita kuva ndaenda kuchipatara panenge yatwaunzi madhivheropa mota muziso mboni maita madhivheropa mota ziso renyu vaita mota rerekai futi musoro pasi apo ipapo mwana anga adzoka chikoro anga apora ini vandasala vandatanga ita dambudziko reziso ndikuenda vandaenda parinyatwa vandapuwa futi mubhedha munezvese ndiri parinyatwa siri kugagui ikoko ndichirapwa ziso irori tsinzi rakaita mota saka zvadaro ndagadzira ziso iri zvokuti rakaiswa iti rakaiswa bandage after that ndaopaleti ndabvisiwa ndatondiwa mota iye vaisa bandage vandaburitswa kusekuka gwemuchizi munofanira kuzodzoka tichiona bandage renyuzi kuti ndivisei semunhu wemurume maivi rime ziso riri kuonaka ndikati rega ndimboitawo basa ndione mari kondikudzoka chekapu kune uchida mari ndipo ndava ndasangana nedambudziko rekudonha mumuti manje ipapo ndandichiri kutofambira chekapu yeziso iri ndandichiri kutodzoka chekapu kubva ndadonha mumuti pazvatomira zvekuti ndichiende ndichifambire nyaya yekurapwa ziso usana wachikoka ndadzoka futi kupale kuchipatara ndapedza kubva ndabva kupale ndaiswa simbi ndaendeswa kuruwa mwana ipekare vatanga kurwara futi apo inini handichamboone kushanda manje ndachirema right zvadaro amai vake vakufamba naye vachimurapisa vakabva vatomboenda kunenge muprofita kubva zviri kudetsa zviri kumba kwenyu ikoko kumusha kwenyu kubva atomboenda kumusha uko achiita zvaakaita akatitadza mari tikamupa 400 hapana zvakashanda ndauya pana apa manje kusvikana nhasi ndingori nemwana ari kurwara kudaiso handichakwanisi kuenda kubasa hapana munhu achakwanisa kundibatsira mari yese ndakaparadza nekurapisa mwana uyu saka pano pamugere muri kubhadhara rendi sei no handisi kubhadhara rendi ba ndaigara apo vakanzi solar power saka kambani iripo ndienda ndakaitira renda ipapapa ndienda ndakaitana kuti ndigokirina ipapo nemuchini yangu chichichi saka pakazouya kambani yakanzi solar power yakabva yati pese nekubhaiskaika ndaigara yakabva yatauri kupada pese nditonzweni dzimai yangu yaundifonera kuti ndiyo zvaitika tanzi tibve ini ndandichitori kuruwawo saka baba pano manje munhu ainditumawo tumabasa ndichiita chiitira mafevha yehama yangu vanobva kwamutoko ndingati vanobva kwamutoko tikama homu ndoti tinobva tese kwamutoko saka vakabva vangotitora sehama yavo saka ndakangovafonera kuti ndizvozvo mhuri yangu yadzinga kumba uko ndipawo pekuti ndifana kugara nemhuri yangu wapeiwo pokugara nekuti hapana kwavanoenda mari yekuti ndirendi handina zvese ona ndiri kuchipatara vaungondibvisisa unzai vanga vauya zvavagari saka vao kubva vachiuya pano inini pauzobudawo kuchipatara kwakuya pano saka mbiri ndabvunza paipai kuti rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yezimbabwe nderwei inini kunyanya vana ndiye ari kunditambudza kurwara ndatida kuti kana dai panogona kuonano pamwe anoziva chivanhambo ndionerewo because paakabuda wakatiti paakabva kwaangari kuhospitari hapana zvakataurika padhokuta kana undoona kadhi rake hapana zvakatombonzi ari kurwara ndichakati saka ndezvekuti inetsa kuti oraiti mwana ari kutambudzika zvokuti kana kufamba kana ndikati kana 10 meters chaidzo hachagoni bai kuzvifambira ipapapo anenge achizariwa
saka ndikushauza kuti mai ndichiita sei kuharare hospital iko kwakanga kuti referral kuti endai nayo pale mai mari yacho ikuti ndisati kupale tirikuita tarohwa nemasikani ikoko futi kuharare hospital akatoa sikani yemoyo yemoyo akatoa sikani yemapapu hapana zvese zvainge ndizviri right because waiti pamwe malangizi ake anogona ane problem kubva kune zvemaziso izvo zvezvikuru kwenye hakuna here vaive nedambudziko kana kuti remeningitis kurwara musoro ikoko nekuti tikuona kuti pane zvinhu 2 zvamakafanana kuti maziso enyu mese ari kuita chifo zvakamira sei vana vese havana kana dambudziko havana vese vari right vana vabuyangu vese vari right dzimwe hama hadziri right hapana dambudziko iroripo makasiya matukani kurudzi rwenyu hapana ndakanotsana neba inini ndanditori munhu akanaka ndingati ameno kana zvinokwanogona kuti zviti uri munhu akanaka asi kuna umwe unenge wakaipa but kana kudunhu medu ndaigara navamwe zvakanaka nani munhu aingozvishandira kana vabereki vangu ndaivachengeta zvakanaka mwedzi wega wega ndichitengera vana vangu grosari ndotengera amai vangu kune munhu kaanoziva kuti uchazviona kana handiti vabereki vangu ndaivachengeta zvakanaka handiti ka wanini vangu vachiriko here vabereki variko variko ukwamutokwe mataura allright aiwa pakanaka regai ndimboenda ndimbotaura naamai ndozotaura pamwe nemwana zvishoma amai makadi yenyu aiwa tiripo ndimune varwere vavira ndivavo mungovaona tototangana kutoti ndimi nesi wavo nesi dokta zvese sa muri kurarama sei nezvikutaura baba zveurwere hwavainawo nezvemwana izvi havasi kuenda kumabasa zvinhu zveupenyu hwenyu muri kugona sei muri kudya izvi zviri kubva kupi ndinoita mapart time ndikashedzwa kuti pane vamwe vanoda kukliniwa umba kana washeni ndoita ndopandinoonawo mari yechikafu sadambudziko ramunosangana naro paurwere hwababa imimi semudzimai wavo idambudziko rei musanyare kutaura pana baba ava dambudziko riri kunyanya kutovhiringa ndire mapiritsi waanomwa anoda mushonga anoda mari because vanomwa anonzi matramaset nemapirigabalin yekuti ndingotopa ndenda kangonoka mari ndotengawo kana 10 dollars 55 kungoto 5 days wachimwa because anodhura ndizvo zvandirotoita uyu mwana uyu ndipanyaya yeutano hwavo ndikuona vari kuti havamuke havaite sei saka kutoileti zvinoitwa sei vakadzidziswa kuzvibatsira kuchipatara vanenge vane magloves vanenge vanopfeka magloves nematishu avo oita wari ipapapo okay so kuvagezesa ndoshandisa ndinovabatsira kusimuka ogara apa ndoisa plastic panapa ndotora chair ndoisa panapa vogara pachair ndovageza ndozvandinoita ndovadzosera vambe vachitaura zvokuti vanombokuti kana vanoita nekurara mumbovamutsawo vasaite mapressure because mabed so ndo vamwe anga atonyanya futi pavanga vari kurohwa asi vakatobva kokurohwa wanaro ndikazongovanga vasingapindurwe zvakanaka pavakabva kuparenyatwa vanga vatonaro saka inobva mubhonzo kai ranga rakakura zvisikaiti chanja changu ichi yazviri kumagaro vakambori try but vakazongorusvika pakutobudiswa risati ranyatsopora tikazongozokutawana nesauti chiwatowa nesauti nemvura nitonhora mvura tooma saka tati ndimatonesika ratooma zvimwe zvemamwe matambudziko amunosangana nawo iwe magloves acho mune mawana kupi ndandakarequesta amupo ndakabva kurohwa ndandakapuwa akati wandei saka ndo ndanichinawo maimanje kubatsirwa kune kuirika pane kubatsirwa kuti munhu ada kuita tsvina kwozoita kubatsirwa kuti weti vanoshandisa catheter wani catheter okay vanoshandisa catheter siyawo aichaiyo kupfekera vanoshandisa kanenge kakondomu like so
wakatozviita wega munomu uku wakabva wangu aine kateta watongozvitanga wega watenge ikako ungopfekera wife mudziro yatotanga kutobuda weti saka ndoko wakushandisa ikako wachashandisa yemudumbu zvokuti manesi wakatowafoni mashiti zvautovhunza kunzi wazvifambisa sei watotora kuti ndizvo ndangozvitesta nangodzo izvo zvobva natoisa kachubu kashona saka wachashandisa yemudumbu ndokwaushandisa ningopota nichitenga ikako kakondomu ikakoko nechiurine bag vachingopfekera wega. Ivo vataurawo zvavari kushuvirawo vari kuramba vachingodzokera kumwana takanangana naivo izvi zvimataura nyaya yematablets ndezvipi zvimwe zvikwanisiro zvingadiwe paupenyu hwavo pakurarama kwavo zuva nezuva? Mushonga uri serious ngokuti mapiritsi vakatomashaya pakaipa vanoita anonzi maspasm kunotsanangura anonzi maspasm okuti mune ndichigwina makumbo yangu ndichitonzwa unaona achitoita kutamba kudai makumbo anenge achibvunda zvinoitwa continuously here kana kuti zvine time yazvinoita zvongomira gare zvoita pane mapiritsi acho andakanzi nditenga acho nokushaya mari manje hatisi kukwanisa kuatengaba kuti marwadzo chete kuti ndingorega hangu kurwadziwa nochivewe ndio chimwe chinenge chichiitika pandiri chivewe ndinonzwa chivewe chisingaiti kubva kumusana kuno kwefu nemakumbo ezvanenge akazara saka mapiritsi ochivewe ndikauti ndisanzwe senyonzwa chivewe nemamwe ekuti ndirege unzwa marwadzo okuti ndisanzwe kugwina kwekwe handisi kukwanisa kuatengaba ndakangoti ndikangosaya unzwa marwadzo zviri nani saka ndaingotenga mhando mbiri idzodzo mapiritsi kuti ndingoone hope ndione kurapa. Then chikumbiro chenyu amai kune mhuri yeZimbabwe ndimi nesi mune vaviri ava zvimwe vangakangamwa neurwere kutaura chikumbiro changu ndichokuti pokugara ungu ndakapaona asi nekubatsirwa mari dzomushonga dzababa then mwana uyu napakaipa mwana uyu akatanga kurwara ane 7 years ane 7 iye zvinezvi ane chi ane 21 now ane 21 14 years achinetsikana alright akangotanga kuti musoro rutema anga grade 1 ibva naenda nekuchipatara ka2 kechi3 vanzi mwana uyu ngaendo chipatara chiombe nokuti hatisi kunzwisa kuti musoro wake uri kutema sei. Ibaba anogona kugara gare kuchikoma simbiro right mamwe kutsanangura paya saka zvadaro baba wake wakazoti ngauye kuno kuhararira wanga achirugara kubhoroto hatisira kudzokorora zvavataura right maareas avasiyawo saka paakatariswa maziso ake akaonekwa kunzi mboni yake right haana problem ndakambofamba naye zvangoni ndizvokumba but takangokundikanawo nazvo anga kutoenda kuchikoro anga agrade 7 vatanga kurwara ndobva atangofamba naye bva ati aite asimba vadzoka futi kumba ndobva anyora grade 7 yake akatopasa akatopera 25 minutes but aingoita zvokuerengewa pepa rake achinyora bva angouya akutotanga futi kurwara bva atoita futi serious kusvika pari nawo sari dambudziko rokukosora iroro nekuti haachaona muviri wake hausina simba pakupera kwemuviri simba apa havana futi chavakataura kuti chiri kuonekwa sekutaura kwakuchiita baba anokosora ndovari kune microphone ari kukosora ndika
anokosora ari kuzariwa ari kupera simba kuchipatara kanzi ropa rake rinokora rinokora ropa rake because madhezi akutanga yambomutesa ichonyatsona kuti ropa rake harizi kubuda chii sapana mwe dhokota akazocheka abva anoti aiwa ropa rake rinoita sei rinokora mwana haritofambi because imukona aipa patoti tsvukei angaita kublack angaita black saka netumapirisi takanzi titenge tichiumba ndo zvakazotitembenudza ichi ropa rake asi pakuzarirwa apo nokukosora tashauza kuti apo ndakanyora kuti ndene futi kuchipatara kupari pane madhokota sindakanyora kunzi aende kunoona zvifungo ndotangira papi. Saka takanangana naye muri kufungidzira samai vake kuti rubatsiro rwaangawana nderwei rungafambiswe sei uye muri kutarisira kuti runowanikwa kupi? Saka takushedzai kuti mutibatsire wezi ukaona munhu waku ngoti zvaitika zvese hameno unenge waperewa wakubuda pasocial media unenge washazva kuti ndodii bheta ndingambotsvagawo kune vanhu vanogona kundipa maadvice kana kundibatsira nekuti urega unenge watonoti wakundikana. Ndiri kupanzwa zvakataurwa ikoko kune pamwe kwamaimbenda kumapostori makazvitambirawo sei zvekunzi zviri kubva mumadzinzi enyu? Zvimwe zvacho unenge kuti unyatsozvinzwisisa kuti ndizvo zviri kuitika kana kuti uzvigamuchira ndo zviri kuitika unongoti ndizvozvo but uchimbopiwa zvo unenge uchipiwa ushandisa zvacho zvo zingamboshanda unyatsoonoti pakaipa saka amen pamwe zvitoda nonyatsogona chaiwo kuona. Pakambouya akauya kumusha uyo achinzi ane zvaakaita chii chaakasoita pamusha uyo? Kumusha ndandiri kunoko akadzika ndiri kunoko Mufostori akasoita chii akasvika achinzi akandoita mutoro yake akabata nyoka kumba ikoko akati ndapedza basa. Makazomudzokera here muchaitika? Hapana akazomudzokera futi. Aiwa takamudzokera kechitu hapana zvaichiitika bhozi takamuudza kuti ndizvozvo mwana uyu achiri kundorwara akazoti chii sei mhinduro yake yave kuti chii manje? Aingouya achimuakira munamato but hapana aindoonawo ndoti hapana zviri kuchinja bhozi mwana wayo aitogona kufamba mazuva ipota aienda naye ikoko aitozvifambira netsoka dzake but by now kana 50 mita chaidza achagona kufamba uchiti iwe munhu ari kubatsirwa uchiona zvinhu zvacho zviri kuramba zvichidzikira zvichitoita wese but isusu ndisu takazotomirawo kuenda nokuona kuti hapana zviri kukoneka, hapana zviri kubatsira. Akaenda kumba akati ndabata nyoka ini ndipo ndandiri muchipatara inini manje garirai nechapa mai kuti kana vakutaura vapikwe nemaiki yamunayo ini ndandiri kuchipatara kuruwako ndipo akadzikiwa naye kumusha masvika kumusha kwekweyo ndokuti pano zviri pamusha panapa kubva apinda mumba mababa vedu isusu aitaura akananga baba vedu kuti inimi ndimunoziva imimi zvikunetsawa naini. Baba vakazvibvuma hanzi hapana chawakakwanisa kupindura babati iwe ndo wanga wakanangiwa ndimukonzeresa zvese wapinda mumba vabata nyoka mumba mababa imomo. Saka ukama waina baba wakamira sei mushure mekunge munhu uya wamaunza abva ananga baba wauroi? Tinotaudzana ndisingaziviwo iwo kana pano zvakazovanetsawo mumwoyo mavo asi iye akati ndimi mukonzeresa kushupika kuri kuita mhuri yenyu saka akapinda vabata nyoka. Kuvakoma venyu mumba menyu imimi yamazvarwa muri vangani? Ndimi mukuru muri vangani? Pane hanzvadzi yangu anga ari first born akashaya pandasara ini ndanda mukuru takazvarwa tiri 10 saka vamwe vacho vakashaya tasara tiripo 7. Varipo 7 iva varisanganawo nematambudziko akaita zvinoratidza kuti baba vari kumasabata. Pana sisi wangu wakamborwara wakaita almost 5 banza wasingagona kutaura wasingagona kubudisa manzwi nanhasi handisi kuziva nanguro dzavo dzikatiwo chii wainzi taindonzi basi ndozvepamba penyipa saka
iyo vanogara vari kumurume kuita uku kwamusana kubhindulo but waiita sepfungwa dzacho dzinge dzisiri kutora zvakanaka zvokuti ini ndakati kutadza kutoendawo komuona iwe urema uno ndo wakaita kuti nditadze komuona handisi kutozivawo kuti ari sei ikoko. Ndivo chete here vari kusangana nematambudziko ari serious saizvozvo? Vamwe vari vachindorwara kuchiya umwe mwana wangu mukomana takambomusaya umwe musi atoo murume mukuru kudai atoo munhu mukuru takambomusaya tamuti atera mombe mungomobva aenderatu akazodzoka mvura ichinaya akazodzoka mangwana tiri kubhizi kutsvaga akati inini ndabatiya pano zvinhu vanhu vandisinganzwisisi vakanga vandibata vakagara neni muchibako vachinditi nhasi wasikaenda kumba hanzi vakazondirega zvaita sei kubva vazongondirega saka vanhu vacho manje hanzi vanga vasiri vanhu chaichaivo vakaita kunge makudu saka kochiti izvozvi ndikati mwedzi wapera yakanga adonha futi mumvura akakwara gotsi zvokuti anga aita kunge akupenga futi anotedzana neiye akanga atoriwo muchipatara kumutoko hospital akazorapia izvo zvaanani hake but ironda izvozvi richiri nyoro so topedza titsvage. Saka rimwe dambudziko randiri kutoona kuti riri kundinetsa richiteera mhuri yangu ndachida kuedza kunyatsonzwisa kuti riri ngori mumhuri menyu here kana unikona vanin'ina venyu paho7 ivavo mataura zvehanzvadzi yenyu pane mumwe here ari kusangana nemamwe matambudziko anotyisa ane zvinoyera zviri kuitika muupenyu hwakewo? Kunyanya inini nevana vangu vane hanzvadzi yangu uyo ndi kutaura kwamusana uyu ndiro zvakanyanya kutityisa chaizvo kuti marwarire iwayo. Zita ndiani? Zita ndonzi Willis Chinanga. Ani? Willis Chinanga. Willis Chinanga. Une makore mangani akuberekwa? Ne 21 years. 21. Chii chinokurwadza Willis? Inini ndokosora nekuzarirwa kurwadziwa nemuchesti unzonge mune maronda. Unzonge mune chi? Maronda. Asi pandakaitwa chest x-ray madhoktors vaitaura kuti chest yako iri right. Saka handisi kuziva kuti chii. Uyezve kunzwa makumbo achirwadza nemaoko, kunzwa dzungu futi. Ndo zvekundinetsa nedambudziko remaziso rakatanga ndine 7 years. Risina kuwanirwa zita kuti dambudziko rudzi. Neko kukosora nekuzarirwa madhoktors akashaya usoti chii. Ndakaitwa echo scan yemoyo ndikatorwa zvekare mapapu kuti akamira sei. Madhoktors aingoti zvese zviri right. Saka ndichazoti chii. Zvakukanganisa zvakadii muupenyu zveurwere hwako? Vamwe vangu vakatopedza kunyora form 4 zvandidzosera kumashure pachikoro. Ndo zvanyanya kundikanganisa. Nekundipa shungu kuti ndichazodzidza ndichizobatana nevamwe rini. Ndo zvinonyanya kundinetsa izvozvo. Saka ndikunzwa kuti muviri wako hauna simba haukwanisi kunatsofamba. Ndinoneta pakufamba paipai. Ndikafamba short distance ndinoita kunzwa kuzarirwa nekukosora ikoko nekupera simba. Tanzwa baba vachitaura kuti mapostora akambouyawo vakamboedza kushanda newe. Iyezve zvipfungwa dzako iwo dziri papi tisingatarisi zvinongofunga amai nababa panyaya yekubatsirwa ipapo. Iwewe unoda kubatsirwa nemapostori? Mapostora ndichayabhirifi. Mapostora ndichayabhirifi. Vanoita zvechivanhu chaicho. Vakakuitisa? Vanoita zvechivanhu chaicho. Vakaita sen'anga. Ndo wanda kutarisira kuti zvimwe vanogona kundibatsira. Chipatara chakachipa nguva. Asi hapana zvakataurika zvinobatika. Alright. Ewa tinotenda. Chikumbiro chako iwewe in person kumhuri yeZimbabwe
takatarisana kana nanasekuru vacho naivava kumbira wega vanoona mavhidhiyo ediwa vaona wega kwavari nongokumbira kubatsirwa pachena zvisina muripo nokuti baba vakakwara mama havachazvikwanisi zvekuti wanga wana mari yekuti ndibatsirwe. Chechipiri kana kuwana vanobatsira nemainstruments ekuti ndokwanisa kuwana mukana wekudzidza since ndambomira kuenda kuchikoro noda kuenda mudzimba kafanana nemafoni nelaptop kudzidza uri panapa zvondibatsira kudzidza. Saka ma-lectures unenge uchitumirwa nani manje kana wakudzidza uri wega pamba unozvifambisa sei? Kune mamwe mateachers anobuda pafacebook kana patiktok tomboshandisa foni yamama tonyatsaona kuti unenge uchitobenefita. Technology yakauya zvachose zvinobatsirika. Ndikuona kune wheelchair kumashure ndiana anoshandisa wheelchair? Ndiye mudhara. Ndiye mudhara. Iwo zvikuratidza kuti wakuda here kuwana frame yekufambisa kana kuti zvakutoda wheelchair panyaya yekufamba kwako unoona kuti zvingakubatsira kuchii? Sata kuzvifarira kuti ndingashandise wheelchair nyada hangu ndisiri kukwanisa kufamba zvekuti 20 meters asi anono handidi. Ndopaona kwatanga kuzarirwa nekupera simba kuti ndinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vari kuzvinzwa. Isusuwo tichaisa link irori kunana sekuru vakasiyana siyana tazviisa paYouTube. Tonzwa kuti ndiana anoti aiwa Willis ngaauye zvake kuno ndimubatsire kana nevamwe vemhuri kuti tione kuti kana uri mweya wakaipa uri mumhuri ungaganhurwe sei kuti umire kushandisai. Atotenda kana tawana help. Nesu hatina watiri kuziya izvi zvinokuti hapana ari kuziya nyaya yemakanditumira meseji nezuro. Saka izvozvo taakuisa kuchi taakuisa kuvanhu. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe? Mashoko ekupedzisira ndinongoti mhuri yeZimbabwe dai ndibatsireiwo maererano nedambudziko rangu iri kunyanya mwana uyu ndiyo zvanyanya kundinetsa. Ndinini baba wacho handichagona kushanda ndakakwara ndachirema. Saka handichagoni kusenza. Saka zviri kundinetsa kuti anenge achingorwara achingotambudzika ndakamutarisa. Saka ndikukumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti dai mangondibatsirawo anogona kungomurapawo anenge achikwanisawo ndondirapirawo mwana uyu pachena norimwe gore ndinozongomutendawo kana kutendwa naMwari. Dai ndangogona kundoona anondibatsirawo. Ndipirira mai microphone. Frazi inini maite mapiritsi anga anodhura. Amai vasvitaura tiri kudzokorora vhidhiyo redu rinovhara zoreba. Vhidhiyo redu rinovhara zoreba tikadzokorora zvinhu. Amai mashoko enyu ekupedzisira. Isai nyimbo padhuze pachest panyu. Ipapo. Taurai makadai. Mashoko angu ekupedzisira ndokuti ndikukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti rubatsiro kunyanya kumwana wangu takangoona vanobatsira edha mari yechipatara kana wana chirembawo chiwanhu wakakwanisa kubatsira kuti pamwe zvingaita tonyatsoziva kuti zvii zviri kuitika nechikumbiro chokubatsirwa kumurume wangu mari yemushonga. Zvino pane tainzo pane yepekugara kune stand mama vakanga anditi iye mudhara chaimwe anganditi vanhu vanokwedzera microphone vakutaura mudhara akanga ati dai tagona kuwana vanhu vanogona kuisa kana cabin paseri apo mogara henyu wali baba paseri pemba iyi baba pano vakanga ati mukagona kuisiwa cabin yekugara munogona kugara zvenyu sezvo vari kuda kushandisa garaji ravo. Mvura netoilet zvine zvinge zvichiwanikwawo? Mvura iripo pane kanzu toilet tinoshandisa iyo yekucotage. Cabin muri muyadhiyo ine yakakura kuti kune space yekuisa. Wakati kuona munhu anesa cabin
inogona kuisiwa netoilet yacho ndovataisiwa netoilet. Alright. Aiwa yapajeka ipapo. Ndizvo zvakava zvataura mudhara Handiti. muimulidzo pano. Okay. Aiwa kana zvakadaro akanga atoti mukaona munhu anesa kebhini ngaise zvake aone kugara. Saka chikumbiro chiri kuiswa kuwanikwa kuti ungoti munhu akatsvagawo kebhini inokwana kuti kana 3 room marumu 3 even ikangoitawo toilet yotirai kukona anogona kuisa kana iri kebhini yemajurauro ye kwakisa ikangoita kana even kana marumu mairi netoilet it's okay. Zvimwana zingachiraraka muno achijambwa nevamwe vakubuda tomboti 3 ngoti ungabva wataure kuda chinhu chikuombe uri kuda kubatsiwa. Ndiwo makaona iyo kuchosha akavakirwa 4 rooms. Ndizvozvo ndikandoona kana iyo kana zvichigoneka. Handitika. Aiwa pakanaka. Ndichiri kutaura naamai. Mamuri kupedzisa maiti vatavhara chirongwa chedu chanhasi. Handizvo zvandaitaura kuti tingangoona anondibatsirawo especially kumushonga wababa. Mushonga wababa unotorwadza kutenga. Handiti. Alright. Mapati time muntu wangotongobhaiza utongoti ndikangoonawo chikafu. Ndoti kana pasina mushonga. Kana pasina apo ndiro mwana ari kuchikoro. Ari kunyora form 4. Mudiki kuno uyu. Okay. Iwe vangachindi requesta mari yekuti mama kuno handisina kana chinhu. Afona ari kumusha kwamutukwe ari anodzidza ukoto ngazotomuta adzidze kumuzezuru aidzidza paboarding angari paprivate saka apa akazotoenda kugovernment angari kuprivate izvo ndandichiri kuzvishandira saka mai waanogara navo vakadzwiswawo chichemo chake saka anongobhadhirawo $5 rent saka apa angachizoda mari yemvura chee mari yemvura ikudiwa $6 chee tatoitadza kuita aiwa tinotenda saka vanhu vanongada kubatai vaida kukurukura vamwe vanenge vane zvavanongada kuvhunzisa vanokuonai panhamba dzipi? Vanondibata pa 07 89 1577. Microphone yamaisa kusazi 07 89 157730. iri paiko kisheri namba hiyo? Inoburitsa zita rekuti chini? Iremenzi yabvunzai. Alright. Ya baba ndo ndagara ndinayo handiti? inoshanda futi. Handiti ka? Alright, aiwa tinotenda nehurukuro yataita kana pana zvimwe tinenge tichisangana tichikurukura pamberi apo kana tawana vanotibatsira tinenge tichibatsirwa futi tichibuda pavhidhiyo ipapo. Saka zvine zvasarira nhasi tinozozvitaura kumberi ikoko. Naika tenda nokuuya kwamaita. Aiwa tinotenda mutungamiriri wenyika ari kuti living no one and no place behind. Saka ndimana no one wacho. Mhuri yeZimbabwe ndiyo mhuri yachinanga mudzimai wavo pamwe chete nemwana wavo. Dambudziko ravo Marinzwa atingari dzokororo dambudziko remwana Marinzwa kushingaira kwaamai Makunzwa. Tiri kuitawo chikumbiro sezviri kungotaura mukuru wenyika kuti living no one and no place behind ndiyo nyika yatakanzi tivake tega brick by brick. Imwe brick yatinovaka mishonga yatinenge tichipa vanhu, chikafu chatinenge tichipa vanhu, vanhu vachitorarama zvichienda kumberi. Isusu basa redu remedia ndere kusvika munzvimbo dzakafanana naidzodzi dzinonzi no place todziisa kuvanhu. Naiyo hurumende iri kuzvinzwawo kuti vanhu vakafanana nana baba Chinanga vari kutambudzika, zvinhu hazvina kumira zvakanaka mukati meupenyu hwavo. Ngatitambanudzei maoko tivabatsire. Macorporates chaiwo makasununguka kunge muchipinda panyaya iyoyi nekuti zvinokubatsirai kunyange pamunodeclare kuti makaitawo social corporate responsibility. Tinoda kuti tizvionewo zvichiitikawo kana mukati meupenyu hwenyu muchibatsirawo nevanhu. Pano panzi pari kudiwa cabin house, nzvimbo iripo yakakura inokwanisa kuita cabin inokwana vanhu vatatu sei tiri kudaro zvinochida kuti mwana arare makega, kwoitawo pekutandarira panoiswawo mawheelchair nezvimwe zvakadaro, kwoitawo imba yababa yekurara. Iye zviri kutaura kwandiri kuita amai nemwanakomana iyeyu nababa vese vari kurara muimba imwe chete, vabereki pambedha mwana ari pasi. Hatizvitarisire pachivanhu chedu kuti zvinge zvakadaro kana parudzi rwupi zvawo, kana chero kaenda kuvarungu chaiko hazvitotarisirwa kunzi mwana ane makore 2 anga achirara muimba inorara zvekare vabereki. Ndo zvinoanza kudzama nekudzika kwakaita dambudziko racho. Iye zvinezvi vari muimba yekupuhwa yavakapuhwawo zvekare notice vakanzi aiwa imomo takuda kuisa munhu, tsvakai munhu anokuvakirai cabin
ndo zvimwe zvinhu zvatiri kukumbira rubetsero kwamuri. Nyaya yemishonga mainzwa kwemafamasi, hatisati tambonzwa munhu wemafamasi anongoti inini ndiri kuda kungonopawo mishonga iri kudiwa. Pamwe muri kuzvitawo kune vamwe kunana Tilda, kunana Shema, ana Uncle Saint, ana Stunt Master, pamwe ndokwa muri kuzvita. Asi the pharmaceutical companies, I'm a media person, I've never come across anywhere where pharmacists have done social corporate responsibilities, including giving away wheelchairs. I've never. I don't know if these companies get to hear or they don't come on social media where they can also play a part. We are not forcing you, but we are saying maybe through a willing heart, through social corporate responsibility, which is one of those items that can also be declared when you declare your taxes through the Zimura offices and things like that. I am told you also get some discount or rebate of some sort. But honestly speaking, wheelchairs, you find them being sold in pharmacies, in some places. You also find people, we always appeal for medication for a lot of people on this channel, but not even one day. For the 8 years that we have worked as an online media in Zimbabwe, I've never, not at all. But I know a lot of you have benefited from this government for you to be able to operate these pharmacies. Come along. I'm just appealing. I'm not forcing you, but you need to come along. We need to hear about you doing something. Maybe you are doing it unaware. Whenever you do it, bring it to our attention so that we don't go around saying, you guys, you just look at us, you just watch our videos, but you do nothing. But we understand we've got millions of pharmacists in Zimbabwe, but none has ever donated anything. I'm not mad about it because it's not forced, but I'm appealing to you all guys out there. Thank you so much for watching this program. We hope to hear from you, and we are not speaking to companies alone. Zimbabweans have been helping us a lot to most of the appeals that we come to you here on Sly Media TV. Aiwa maita zvakawanda zvakasiyana siyana zvatinopa kutenda, asi tiri kuramba tichiziva kuti mamillions evanhu takawanda, mabhizimusi akawanda, tikuti tikabatsirana zvinhu zviri kutaurwa nemukuru wenyika kuti leaving no one in no place behind, nyika inovakwa nevene tikangozviita zvima maproblems atiri kuti maproblems zvinogona kungogadzirisika. Inga Zimbabwe yakazara non-governmental organizations anowana ma-donors from foreign countries. We want to be donors of our own, to our own, in our own country. That's my last word to you. The Students of Visit of Money, Simbi, Yebasa, Trimuno Marad, Katsangana Karamunez Moshironga, number Ndodzi pa screen, Katibatsire Muri, Pamachete, Majita. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.